inonaya Runonga uya wasempura inonaya Mune nyama usatsinetsa kugara wakatarira mumwe wako Nguva iri kupera hama yangu Nguva iri kupera hama yangu Ujasoika yangu aiyo iya uri kurasa Ujasoika yangu aiyo iya uri kurasa Ujasoika yangu aiyo iya uri kupetsa Ujasoika yangu aiyo iya uri kupetsa Nema gitari nguwa yakwana Rete zinanana nema gitari nguwa yakwana Nice on tempo, nice on tempo, nice on tempo Varatidze Wotsika naro gita Yeyu nice on tempo Wokabaitsa gitari Yeyu nice on tempo Aribayega bana chinokona Arubetikatse Aribayega bana chinokona Aribo Aribayega bana ngasua Terera lit Don't try this at home
Ndinodaira kuti vanga vasati vambokanzwa kamba ikaka. Album iroro riri kuwanika rine 6 tracks. Album iroro hariwanike muRoad, hariwanike kuPirates. Unoda kutobatana neShasha, unogona kubatana neni ndokuorganizira kuti tione kuti unowana original copy rako re orchestra mambo azvo. Ndinodaira kuti matapirwa nekambo zvinana remagitare ikanowanika paalbum zvinana remagitare. Ndataura kuti ine 6 tracks. Mukoma Albert tichifambira pamberi mataura kuti zvekuimba makazvitangira kuchikoro, asi regai nditi kune vamwe vakambotaurawo vachiti vakatanga vachiita mapercussion band vakazopinda maschool choir kana kudzichechi uku vaiimba kwaya kumachechi, uyezve pamwe vamwe vane vabereki vakaimba. Imimi chaizvo pamakanyatsozitora kuti ainini am a musician ndepapi, uyezve gitare makazoridzidzira sei? Makadzidziswa namukoma nababa kana kuti kungoonawo vamwe vachiridza kana kuti kungozvarwa munacho chipo chacho? Mukoma wangu ndingati kuschool kwaya ndaivamo, asi kwaingova kungoteedzera ngokuti iro vamwe. Asi zvakazoitika nezvekuti pachikoro ipapo pane vakomana vaiuya vachiridza mabhendi muchikoro, vachibhadharisa mabhodhoro, vachipinda nehuku, vamwe vachipinda nembudzi. Saka ini ndakaita mukana wekupinda mukati mebhendi iroro ndichida kumbonyatsokuona kuti vakomana magitare anoshandisa sei. Saka zuva randakapinda imomo, ndidi kunyebera mukoma, ndakanakirwa nemagitare kusvika pakuti vachingoenda vakomana ivavo chaivapo ini ndakaita kunomira kumberi kuya ndichiongorora kuti magitare ava akambonyatsoita sei, akamagadzira sei. Nokuti chinhu chandakatanga kuita vakomana vebhendi vachienda, ndakatanga kugadzira rangu ini rechimuti ndokuveza ekuveza ekumusha, toisa magaroni emafuta, unoziva mafuta ekuti araiwanika magaroni, ndoisa mafuta magaroni eolive. ndabva ndagadzira rangu rarine twaini dzimwe dzeplastic. Ndabva ndatanga kudzidzira ndiri mukudzidzira imomo ndakasangana nemumwe mukomana akanditi munomuna kuridza uri kuridza, asi kudai wanga waridza uchidai. Munhu iyeye ndiye akandibatisa manotsi, sanga kuti 1 paakangondibatisa manotsi kekutanga, zvimwe ndandakangoridzawo ndiri ndega. Saka gitare randaifamba naro ndichienda naro kumombe, chinofudza mombe ndiinaro. Kuchikoro paitwa masports, ini ndasingawanikawo masports, basa rangu ranga ringoridza magitare, chiunganidzawo ndichiridza magitare. Ndo matangira ndakaita magitare. Asi kufamily kwedu ndingati kune munhu akamboimba, aiwa nhoroondo idzodzo handina hangu. Asi chokwadi chekuti ndinoona sekuti chipo chakabva kuna Mwari, nekuti zvakangopinda mandiri, zvaingondibata. Ndikaona munhu anoridza gitare chero ari kure sei ndaitomumhanyira kuti kopadai mambondipawo mbonidzawo, zvaingondinakidza. Ndo maitirana. Muri yeZimbabwe muri kungozunzira mega kubva kune the original orchestra mambo azvo mukoma Alberto Gazzi vekumaundi Dididi. Kana kune vekumaundi Dididi, Mount Darwin vakateerera, I'm proud of you. Nekuti kadai muchimboziva tarenda riri pana mukoma Albert Soga, aiwa munosumudza maoko mudenga. Mukoma Albert, tisati taramba tichikoenda mberi nehurukuro yatiri kuita, regai timunzwisa vateereri gambo kari kubva paalbum kufamba munashe kanonzi Ramba Wakasunga. Vakomana mukoma Albert, igambo ikaka kasati kapinda mudariro zakare, ndipo ndipewo nhoroondo yako kuti zvanga zvafamba sei kuti muzosvika pakuti Ramba Wakasunga. Hanzi kumaprofita, kumapostori, kumayahwe, kwese wakapfuura neko, haikona kuita kunge muzhanjo panzira unonzi atana kana kuti atora. Ndipeiwo nhoroondo yekambo Ramba Wakasunga mukoma, tibva takatsemura. Vateereri munoda kuziva kuti nhasi ndasangana zvangu ndiri kukurukura namukoma Albert Gazzi, vanorova nechikwata cheorchestra mambo azvo vari paZimbabwe. Mauzomboda kani iwe, uya unzwe iwe mukoma Albert, ndipewo nhoroondo yekambo Ramba Wakasunga, tifambire pamberi nechirongwa. Inzwi yandakanyora mushure mekushungurudzika nekusiririswa nevanhu vechikadzi kana vanhu vechisikana, nekuti ndine vakadzi vazhinji vandinoona vanenge vaine vana kana 3 kana 4 vasina ana baba vanochengeta. Asi ndakaongorora ndikaona kuti aiwaka nyaya inotangira pakuti kana uri munhu wechisikana, ndofunga tichikura tainzwa kuti vakuru vedu vaiti kana uine mukomana wako
munofana kufambidzana. Kana mafambidzana moita nguva yekudzidzana, mukomana woenda kuna vatete chifambiswa nenzira chaidzo chaidzo. Asi manje isusu vadiki vana vazvino manje tinozodambudzira nzira dziya tozotanga kuita nzira kana dzepabonde tisati tanyatsokudzidza kuti mukomana anonyatsondida here chaidzo chaizvo, uyu musikana anonyatsondida here. Saka vakadzi vazhinji vanorasiswa, kunyanya vechidiki, vana vechidiki vari vasikana zvikuru sei vanenge vari kuzvikoro nevamwewo vachangoyaruka vaya. Saka ndaiyambira mai ndichiti aiwa iwe kana kuti uone kuti murume anokuda haumuoni nekuti anenge akupa kisi kana kuti anenge ati ndiponipo hagi. Aiwa, nyaya iripo ndeyekuti murume akatanga abvisa mari kumba kwenyu, chiratidzo chikuru chekuti murume iye anokuda ende achagara newe kwamakore anje anoda kukuchengeta. Saka ndaiyambira ndichiti aiwa vasikanaka, musatambise nguva muchitambisirwa nguva, ramba wakasunga kusvikira abvisa mari, nekuti pane sikireti yekuroorwa kwemukadzi ndipo pakubvisirwa kwemari, ndipo paunoziva kuti murume uyu anondida. Nekuti ukangorasika ipapo umhandara idambe kamwe sezuva rerufu, zvinongoitika kamwe chete zvobva zvatopera. Ende ipapo ndopanzorasika nzira, unogona kurasa ramangwana rako rese nekuda kwe1 minute kana kwenguva duku. Saka kana wasvika paextend iyoyo unenge wamunhu ari pachirungu vanoti desperate. Zarova kuti zvese zvawaakuita ipapo waakungosairira uchisina sarudzo. Wafananidzwa nemuzhanji ari panzira. Zarova kuti angosvikawo chero ari murasta akati sisi ndokudai wakungobvuma, chero ari mupostori, chero ari musaladi, hauchisina sarudzo. Ndo zvadaedza kutsanangura mukoma. Richard Kasi, Roberti, Aksoni, Kalemeni. Paimeni Chinyani, Patutoni Gwindi. Obeti Katsi na orchestra mambo aso Umanda ida bakame wakapera wapera mauzo kavazikana ngwa inokusha nebikana shoma ngwa inokusha saingo ngwa inokusha Jabulani Drop, best producer in Zimbabwe. Makafananidzwa nera zvichirevanguva yenyu ipfupi vandukadzi nguva inokusha nemikana zvishoma nguva inokusha koshesai nguva inokusha. Hey, mama na ye. Yo, mama yo.
musatamba nenguva musatambisa nguva muchitambisirwa nguva ramba wakasunga kusvikira abvisa mari musatambisa nguva muchitambisirwa nguva ramba wakasunga kusvikira abvisa mari zuro kwamofu nasi kwamukanya mangwana kwatembo kwanzou kwasinyoro sinyoro havaberekisikana ndiwe unopera sinyoro havaberekisikana ndiwe unopera inganikodza kapina nemauri nyaya dzerudo inganikodza kapina nemauri nyaya dzerudo inganikoge ngara wakadaiwe marasta